vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook, Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Naimi zvazvakangoma hazvo veduwe. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi makadi zvenyu mukoma, inini ndine mwana wangu akaita bofu. Mwana wangu uyu akazoita bofu mushure mekunge ndauya kunoku kuSouth Africa. Inini ndainge ndati midzimu yangu yainge yandisekerera, but ndainge ndisingatozivi kutoti ndainge ndatofuratirwa nemidzimu yangu, because zvakaitika pandakauya kunoku Joni ndakasiya mudzimai wangu nevana vedu vatatu kumusha uko. Saka mwana wangu musikana ndiye akabva azoita bofu, because ndiye futi akaenda, ndiye aipota achitumwa kuenda kunokolekta mari idzo dzandaitumidzira pandainge ndichangobvawo mukusvika muno muJoni. Saka kubata kwaainge achiita mari iyoyo yandainge ndichipiwa neimwe mbinga yandainge ndichishandira zvekare yandainge ndodanana nayo, I think kuti mwana wangu ndopaakabva azoafekteka. Zvaizvezvi mwana atova bofu. Ndakatombozama kuti ndinge ndichifamba naye ndichiendawo kunzvimbo dzakasiyana siyana ndichiti zvimwe kuda achakwanisa kubatsirikana, but kwose kwandinongoenda ndinongoudzwa nyaya iyoyo yekuti ipapo pandainge ndichifara ndichizvifadza nyama dzangu nembinga iyi yandakasangana nayo muno muSouth Africa, ndainge ndichitotengesa upenyu hwemwana wangu. Mwana wangu uyu musikana ane dambudziko mukoma rekuti dzimwe nguva kudai munotoona kutoti mwana uyu ko zvaari kutorarwa nezvinhu zvamunenge musingaoni. Anokwanisa kutoti paya paanenge akarara kunyange ari masikati munotoona ava kutotanga kutozvigwina achiita sekunge akatakura murume pamusoro pake. Ende amai vake vanoti ivo pose pavanozomutora vanotoona kutoti mwana uyu anenge akatonyorova kusikarudzi kwake. Zvino zvatakazomboita ndezvekuti takaudzwawo nevamwe kuti kana tikatsvaka galiki uye munyu then tikabva tazoisa munyu iyoyo kunzvimbo kwake kwakavanzika, then zvinhu zviya zvinopota zvichiuya zvichisangana naye pabonde zvinobva zvazotiza. Saka takati taita saizvozvo, amai vacho ndo vakamupfekedza zvinhu izvi kuchipfeko chake chemukati. But mukoma chakazoshamisa amai vacho ndechekuti vakazoti vati garei ndopa vakabva vazoti ndafunga kuti ndinge ndichimboenda kunodongorera mwana apa hwainge huri usiku, ndokubva ndazobuda navo. Inini ndakazosara ndiri panze, ivo ndokubva vazopinda muromu umo munorara vana. Chakavashamisa ndechekuti mwana wedu uyu musikana ainge achitoyerera hurume, zvichiratidza kuti zvinhu izvi zvazvakaita ndezvekuti zvakati zvaona kuti zvainge zvamukoniwa nekusikarudzi uku, then zvakabva zvazotanga kumuita mumuromo. Ipapo pavakapinda vakatoti vakaona kuti muromo wake wainge uchifamba achiita sekunge pane sikarudzi yemunhurume yaainge achisvisvina, ngobva atotanga kutoyerera hurume huchibuda mumuromo make. Saka ndo mashurawo nemakuna anoitika mumhuri mangu. Ende inini pandakauya kunoku kuJoni, it was because of nhamo chaiyo. Nhamo yakandisuka zvekuti ndakasvika pakuzviudza kuti regedzai ndinge ndichingoendawo kuri kuenda vamwe kuJoni, even though kusina kana kwandinoziva. Ndainge ndisina kana munhu wandainge ndichiziva kunoku kuJoni. Hama dzangu zhinji kuti dzinge dzichizotozivawo Joni, it is all because of me. Ndakati ndayambuka rwizi Limpopo ndokubva ndazotanga kushandira umwe murungu uyo ainge achiita zvekurima madomasi. Ipapo mukoma paishandwa zvekuti wega wainyatsokuona kuti kana uri muZimbabwe hausi chinhu pasi pano pezuva. Mukoma prazi apa kwainge kusati kwava nemapivot awa avako mazuva ano ekuti anoshanda automatic. Imika murungu uyu zvaaita ndezvekuti aiti kana aine zvimwe zvirimwa zvaanenge achirima izvo zvinenge zvichifanira kuti zvinge zvichidiridzwa nemapivot, but pake apa ainge achishandisa mapipe akaita kunge makanari. So mukoma maimutswa kunyange pakati pehusiku, ende muchimutswa maitomutswa nemboma. Apa tainge tichingogara mune rimwe rainge rakaita zishedi, kana kuine vanoziva zvidzimba zviya zvinogara mabhiza. Saka ainge ambori nemabhiza ainge akati one day. So mushure mekunge
azotengesa mabhiza ake ndokubva azongoti avo vanenge vapinda basa vaingorara muzishedhi imomo. So aiti paya kana afunga kuti munge muchienda kunodiridzira mumakanari muya, aingouya mukoma akabata muswe wemvuu obva atanga kukubhurai. Waimuka ipapo uri chahwiriri wakananga kumunda. Pamapaipi acho airema sei, airemedzwa nemvura yaanenge akatakura. Apa waiti kana ukatadza kusimudza mazipaipi iwawo unenge uchirohwa mukoma. Ndakati ndangoti shandei pandakangowanawo kamari kangu kapei kangu kekutanga, since prize apa paigara pachingotambira vana Malaicha vanenge vachazokutakurai muchienda kunana Joburg kunzvimbo dzakasiyana-siyana. Inini mukoma ndakabva ndazongosarudza kuti zviri nani kuti ndinge ndichingoendawo kuVenda, kwandainge ndichingonzwa kuti kuVenda kunogarika, at least kunoshandika. Ndopandakabva ndazongoendawo kuVenda. So ndakati ndasvikako kuVenda ndainge ndisina kana munhu 1 wandainge ndichimboziva. Ndakazongotanga kungofamba ndisingazivi kuti ndiri kuendepi. So kunze kwakati kwava kuda kunosviba, ndopandakabva ndazoona umwe mukadzi akandimirira ainge achidriver Nissan Hardbody yainge iri single cab. Ndokubva andibvunza kuti ndainge ndichiendepi. Ndokubva ndazomuudza kuti ndainge ndakananga kuLouis Trichardt because ndainge ndangonzwawo kuti kuLouis kune varungu vanobhadhara. So ndokwandainge ndichida kuenda. Saka apa ndainge ndava kurwa, ndainge ndorwidzana nekutsvaka N1 kuti ndinge ndichitevedza N1 because ndainge ndakangonzwa kuti as long as uri muN1 kuLouis chete unosvika. Then akabva azonditi manje tiri kuresa neN1 plus unokwanisa kubatwa nemapurisa, haudi here basa? Ndikabva ndati basa ndinorida. Saka akabva azonditi ainge achazonondiratidza kwacho uko kwaainge achida kuti ndinge ndichizogara because ainge ari pakati pekuvakisa imwe imba yake double story. Ndokubva azoenda neni kumba kwake. Takati tichinosvika pamba pake ndokubva ndatoona kutoti ainge atova nevana vainge vati kurei, vamwe vacho ndo vainge vachiri kuenda kuchikoro. But chakandinetsa manje pavana vake vose mukoma vaita sekunge vainge vasina kukwana. Vana ava vainge vasingaende kuchikoro kunosangana nevamwe, vaitwa iya inonzi home schooling, ende vaitoya vachitodzidzisiwa neumwe muIndia. Vose mukoma waitoona kutoti vana ava vanenge vane kamwe kakupenga kavainako. Akazondiratidza murume wake, but nayewo murume wacho aita sekunge asina kukwana. Airwara nechirwere chekuti aingovhunduka, aingoti padiki kunyange akagara pasi aingokaruka avhunduka ava kutoda kutotiza. Vose mukoma vanhu vepamba apa expect for mbinga iyi yandakazotanga kudanana nayo vainge vachiita sekunge vasina kukwana. Even mushandi wacho wemugarden umwe wacho ainge achinzi anobva kuMozambique, waitoona kutoti apa dzinotokonerana because munhu uya wekuti kunyange chivhara ngozi aisatombopfeka, aingotopfeka zvimaworksuit zvake izvozvo zvinenge zvakasefeka. Apa uchitoona kutoti chivhara ngozi icho. Asi sezvisinei ndakabva ndangozviudza kuti munhu you must learn to mind your own business. Ndikabva ndatanga kuminda my own business. Mangwana acho makuseni ndopa akabva azondimutsa makuseni akanditi ainge achida kuenda neni kune imwe imba yake. Koma takasvika kwekwe ndikabva ndatoona kutoti imba iyi hongu yainge iri double story but yainge isati yapedzisiwa kuvakwa. Saka ndichiona kuti painge pasina kana development yainge yakazomboitwa. Soon after vati vakei ndikabva ndangofungidzira kuti maybe mari ndo yainge yaramba kutamba. Pamba apa painge paine tsvina seiko iro bundo. Akabva anditi basa rako nderekuti each and every day uchange uchizomuka uchisakura ndoda kuti payadi panapa pange pachizonaka, uchidzvara miti zvekare nekudzvara maflowers. Zvino nerimwe zuva ndinorangarira kuti musi wacho iwoyo kwainge kuchipisa. Ndainge ndivete zvangu, ndainge ndisina kana nhumbi dzandainge ndakapfeka. Apo mazuva acho ndinoda kureurura kutoti ndainge ndichitongoraramawo nekuzvibatsira because ndainge ndisingadi zvekuti ndinge ndichidanana nawo maSouth African. Saka ndaingorarama nekuzvibatsira. Apa ndainge ndisati ndatombotanga kuzvibatsira ndobva ndakabva ndazongoona mukadzi uyu wandaishandira achitongopindamo imomo mandainge ndichirara because ndaitongorara almost painge pakaita paopen, ndaingovharavhara nemazen'e. Saka akatongopinda achitongopusha mazizen'e aya achitowira pasi. Ndakavhunduka but ndakabva ndatoona kutoti
ainge ari mukadzi uya wandainge ndichishandira because ainge akaita mupfupi, so akabva angouya padhuze neapo pandainge ndivete zvangu pachimubhedha chandainge ndakagadzira. Kubva atotanga kutokatanura zvipfeko zvake, ndakabva ndafara zvinengei, ndikati at least zvangu zvaita. Ndakati tapedza kuita bonde redu, usiku hwacho handina kurara, ndainge ndichingomhanyisiwa nevamwe vakadzi vainge vakapfeka zvitema-tema apa mafaces avo vainge vachiita sekunge vanhu vainge vakazvizodza matsito. Ndo wakazongova upenyu hwangu kuzonosvika ndichizomutiza mukadzi uyu. Zvakangondityisa nezvimwe zvandainge ndichingopota ndichisangana nazvo, because pamba apa kuupstairs uko kwainge kuine imwe room, but room iyi mukoma yainge iine umwe mucheka wainge wakaita light green wainge wakangosungirirwa pakati payo imba iyi. Saka zvavainge vakaita ndezvekuti kwainge kwakarovererwa chipikiri on the other side of the wall, then chimwe chipikiri on the other side of the wall, then mucheka uyu ukabva wazoiswa nechepakati wakadivhaidha room iyoyo. Saka zvinhu zvekuti zvakabva zvazongondivhundutsa nezvose izvi zvainge zvoitika. Ndakabva ndazotiza paya mukoma ndokubva ndazodzoka kumusha, asi ndakati ndichidzoka kumusha ndopandakabva ndazoona kuti mwana wangu ainge ava kutanga kuita matambudziko ekuti aiti akamuka paya makuseni maitoona kutoti maziso ake anenge akazara zvinhu zvewhite, ende mwana wangu ainge achingogara achingonzwa kuvaviwa maziso zvekutoti taizotoita kutobatirana achingoda kungokwenya achiti maziso angu ari kuvava. Apa kutoti mishonga ndainge ndisinawo mari yekuti ndinge ndichimutengerawo mishonga zviya zvakaita zvimaliquid zviya zvekudonhedzera maziso. Mwana wangu by the time patakazoenda naye kuchipatara takabva tatoudzwa kuti it was already too late because maziso ake ainge atokanganisika. At that time ainge ava kuonera pedo kuzonosvika mwana wangu achizoita bofu. Nazvino mwana wangu uyu ibofu. Ndopandakabva ndazotanga kufamba, but ndaiti ndikafamba ndaibva ndazoudzwa neuyo anenge achitibatsira kuti baba ndiri kukumbirawo kuti munge muchizodzoka muri moga, because ndaiwanzo kufamba ndina vadzimai vangu, because ndainge ndichitosuspectawo kutoti ambuya vangu sezvo vainge vachinzi vanoroya ndova ndaifungidzira kuti ndo vainge vachiroya mwana wangu, ndo vainge vakaroya mwana wangu vakamuita bofu. So ndainge nditone confidence iyoyo. Ndainge ndisingazivi kuti izvo zvandainge ndakabatana nazvo pandainge ndiri kuSouth Africa ndo zvainge zvakakonzeresa nyakanyaka yose iyi. Ndakazoti one day ndadzoka kune umwe muprofita uyo ainge anditi ndinge ndichizodzoka ndiri ndoga. Ndopandakabva ndazoudzwa nhoroondo yose iyo yandakuudzai, because hanzi mukadzi uyu iye ainge achitondishandisa. Aiti paya patinenge tapedza kusika bonde aibva azotora hurume hwangu, hameno zvaaizonoita nehurume hwangu izvo zvaizoita kuti mari inge ichizonyuka mumba make. Saka so mukadzi uyu achizonoita mwana wangu bofu inhau yekuti ainge achida kupanisha mudzimai wangu, because mudzimai wangu ainge achingofamba apo pandainge ndiri kuJoni achiitira kuti ndinge ndichizova ndakachengetedzeka asingatozivi kutoti ainge achitondisimudzira mhepo. Chinondirwadza ndechekuti mudzimai wangu handikwanise kuti ndinge ndichimuudza kuti apo pandainge ndiri kuJoni, kuzvifadza kwandainge ndichizviita nyama dzangu nabhosi wangu, ndichirara nabhosi wangu, ndo zvakazotikanganisira mwana wedu. Tinongoti tikaenda patinenge taenda, kana ndikaona sekunge nyaya inenge yava kuda kunorerekera ikoko, ndinobva ndatoti mudzimai wangu ngatisimukei tinge tichienda. Asi kune vamwe zvavo vanenge vasingadi kuti paradzanisa, vanobva vangotaura vakangoita kachibhende so, but inini ndinobva ndatonzwisisa kutoti apa nyaya iri kutaurwa ndiyoyo same. Zvaizvezvi ndakataurawo nevamwe sekuru vari very popular ipapapa paYouTube. Saka sekuru ava dambudziko riripo nderekuti vanodhura. Ndiri murombo, inini vakanditi vanoda $8,000. Kana ndikakwanisa kuvawandira $8,000 then vanobva vazorapa mwana wangu. Hanzi mwana wangu anokwanisa kuzotoona zvekare. Zvino $8,000 ndingaiwana kopi? Handina kana mari mukoma, nditoriwo munhu anototambudzika. Ndainge ndiine zvipfuwo zvangu zvandainge ndiinazvo, but pandakazodzoka kuno kuZim ndakabva ndazopindira zvipfuwo zviya ndichiti zvimwe kuda mwana wangu achapora, but mwana akazotoita bofu. Zvipfuwo zvose zvakangotsakatika. Ndichingopa zvipfuwo zvangu izvi kumaprofita nekun'anga zvaizvezvi now ndava kunzi panodiwa $8,000. Ndingainhonga kopi?
kana kuinewo vanenge vachida kundibatsira vanokwanisa kungokupai mafone numbers avo ndobva ndazotaura navo. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Naimi zvakangooma hazvo vedu we, please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi kuvhenda uko ndokwazvakaitikira zvinhu izvi. Ndakadanana nabosi vangu, bosi wangu aiva mukadzi, saka taiti paya patinenge tapedza kuita bonde ndaibva ndazorota ndichimhanyisiwa nevakadzi vanenge vakapfeka zvinhu zveblack, ko iwo mucheka wegreen. Naimi regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndiri murume ane makore 33 years ekuberekwa. Ndauyawo pano paplatform penyu kuti ndinge ndichipiwawo maadvices nevedare renyu. Yangu nyaya yakamira sekudai so. Ndingangoti izvezvi ndava nemakore anokwana iwo kuita 7 ndigere nemudzimai uyo wandakasangana naye muno mujoni. So inini ndainge ndichiitawo mapitch jobs angu kune umwe muIndia, kumaIndia uko ndokubva ndazosangana nemudzimai wangu ainge achishandawo achigara pamuIndia apo paainge achishanda. Ndokubva tazo exchange mafone numbers, ndokubva tachizowirirana paya. Mukunowirirana kwedu hatina kana kuzombotora nguva yakati rebei, ndokubva tazotanga kugara tose. Patakatanga kugara tose kana neni ndainge ndiine mufaro ndichiti zvimwe kuda nawo zvinhu zvangu zvainge zvichazofambawo negwara rakanaka, because ndainge ndambozamawo kumashure kuti ndinge ndichikwanisawo kuita mwana, but zvainge zvakaramba. So kubva zvandakazotanga kugara nemudzimai wangu nezera rake ndakabva ndati apa hazvingambokoni. But 7 years later zviri kutoramba totally, mwana ari kuramba kubuda. Uye dai kwanga kuri kunzi mudzimai akatomboitawo kana miscarriage zvayo kana kumbonditi abatira pamuviri, at least ndaikwanisa kuita tarisiro, but zvaizvezvi kana tarisiro hapatomborina. So ndisati ndadzokera kumusha patainge tichiri kuno kujoni, tainge tichimbofambawo tichiendawo kumaprofita akasiyana siyana, but dzimwe nguva taiudzwawo zvinobatika, dzimwe nguva tichingoudzwawo zvedu nyaya dzainge dzisingabatike. Pane pandakazodzokera kumusha ndiri ndoga, kumusha kwainge kwaitika mariro, saka ndakadzoka kumusha ndiri ndoga since tainge tisina mari. Ndakati ndadzoka kumusha ndopandakabva ndazonzi nehanzvadzi yangu taifanira kuti tinge tichifamba. Ipapo patakafamba ndakambofungidzira kuti zvimwe kuda hanzvadzi yangu yainge yagara yarongana nemuprofita uyo, kumuprofita kwacho kwayakandiendesa, sezvo ari munhu anoziva situation yangu, because muprofita uya akabva anotaura nemunemo chaimo achitondiudza nezita nesainemu yemudzimai wangu. Ndikati maybe idhiri. Saka ndakabva ndanzi mudzimai wangu the reason as to why achaya mbereko inhau yekuti iye anofanira kureurura, because mudzimai wangu ari kunzi iye akatomboita mwana paainge achiri kuchikoro, but mwana uyu hanzi akamurasa pakati pesango. So mudzimai wangu ari kunzi ari kufanira kuti ange achireurura kuitira kuti mbereko yake inge ichizosununguka. Saka this was the first time ndichinzwa nezvayo nyaya iyi pandainge ndiri kumusha kumariro. Ndakabva ndangoti maybe inhema zvadzo vari kumunyepera mudzimai wangu. Ndakabva ndazodzoka kuno, but kuno kwacho handina kuzozorora, ndainge ndongopinda mumaprofita akasiyana siyana, but nyaya zvino yainge yorerekera ikoko kwekuti mudzimai wangu pane chivi chaakaita pahudiki hwake paainge achiri form 2, ende kwose kwandinoingoenda then muprofita uya anenge achindibatsira anobva atoseka zvake kuti ko madzimai varipi, kana ndikati vari kumba kana kuti kubasa. Muprofita anobva ati chingovabvunzai madzimai kuti ko chii chakaitika apo pavainge vari form 2, vakaitei. Kana vakangogara vareurura then it means kuti mbereko yavo inobva yasunungurwa. So handichaziviwo mukoma kuti ndopafambisa sei, ndokonfranta munhu here kana kuti ndongoramba ndakanyarara. So kunoku ndakaudzwa that same story, but vanenge vachiwa nemaversions akasiyana siyana, but nhau inongodzoka pakuti pavainge vari form 2 madam pane zvavakaita izvo zviri kukonzeresa kuti vasakwanisa kubatira pamuviri. Zvekare pandakadzokera kumusha
This was last year muna December. Saka kana tichidzokera kumusha umwe noumwe anenge achienda kwavo. So ndakati ndaenda kwedu ndikabva ndazofamba, ndakatofamba chinhambwe ndikatoenda ndikatombonoshanyira imwe shamwari yangu. Ndiriko ikoko ndopandakabva ndazoenda pamba peumwe muprofita uyo akangosvika achingononhonga tsono, akabva atondiudza zita remudzimai wangu, akabva anditi mudzimai wenyu ari kufanira kuti ange achireurura, otherwise zvinhu zvenyu hazvifi zvakasununguka. Hanzi muchatosvika pakuzotosungirwa chiraramo nemweya wake mwana uyu wacho ari kunzi akaraswa nemudzimai wangu. So ndinokumbirawo maadvices kubvawo kune vedare renyu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo veduwe, please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi mukadzi wangu ndiri kuudzwa kumaprofita kuti akarasa mwana paainge ari muform 2.